Oh, Zata. This is Andrew Mchena. Last week last week. Makamboenda kwa Street. Kazi Street wakati nyaya matsananguro akaita wakati nyaya muna need kugara paMunda papo. Asi isusu munhu wakati paMunda asi Andrew atitomuziva munhu wakati papo ndiCharles Mchena munin'ina wake. Saka isusu vatachitega toti nyaya yedu tomboifambire futi kudzamara kuzosvika kuno vataenda kwaMutare then vatadzoka kuna Sabhuku vataenda kuna Ishe Samanga vatazoya kuno. Saka tauya kuno ndipo takazomangara nyaya yedu kuti iuye kuno. Andizwa mati Major Street akati chii? Major Street wakati paMunda kumakagara first kuenda paMunda. Asispenda kumuzi akambomona. Major Street akati ndepa Andrew. Asi akanga complainer. Angari complain ndi panyaya yacho ndiya. Ndi Andrew. Asisi Andrew. Atimuzi. Andrew achamuzi. Atina ubvira tambona naye pakuba 2017 apo takatanga kugara. Saka Major Street aizoti ndepa Andrew say based on what? Zvakatotinesa kuti isusu takamuta kuti munhu wakati papa ndiCharles urapo. UCharles wacho uri pana. Charles. Ndini. Mukoma. Yes. Mwana baba wakandibatsira pandakamboti rwari ndikazoti inini chigarei apa pandima dzedu because takapihwa pake uyu pake ndibaba wedu tiri vakomana 4 takanzi uyu pako saka inini ndakavapa pangu saka iye akuklema kuti ndini mukuru saka ndipe mupesi amene kuti aiwa but isusu kana radaidzwa kakudai makambairisa munhu anogara kupi konti Kwarare Andrew Kwarare nduti akadaidzwa here wakafonewa nawo akati saka ari kuti last week haana kuya kana asina kuya kumbe default judgment ini nenda yamugari panzvimbo kana aiya kufunga toda kuya kudai amene uchangamidza pamusoro nyaya yekuti netsa yanyaya yekuti messenger wekoti uri kutifonera everyday achiti ndakuya kokwanyu wakatonzera mapepa ekuti 24 hours uyu messenger uri kunyanga saka ndo zvakutinetsa kuti iye Andrew asikuwani 2 times asikuya kudare apa iye nawakutofonera messenger kuti enda waputse kuya kuya. Aiwa messenger of court anoenda kopwanya chinhu based on judgment yabuda mukoti. Messenger of court haangotanga nongonyuka kuti tanga kuti ndakutonopwanya chinhu asina mapepa akakwana. Anoda mapepa ejudgment anopiwa munhu netime limit nechizvese zvakawanda zvinoita kuti messenger of court azosvike pekuita because iye yabuda sei eviction order. Saka eviction order inobuda sei pasina mbuta dare rambogara. Ndipo namba za messenger of court. Judgment yacho yekoti isusu hatina mupiwa but takangobuda mukoti isina isho takapiwa. Asi Major Street akati chii? Major Street wakati mamuna nedogara poba unofanira muridzi wePamunda ndiAndrew. Tikati aiwa isusu Andrew atitomuziva tatanga kutomuonawo nhasi. Nyaya wakatombendesana kukoti iyeyu naMukoma vataenda kuteerera nyaya wabvazi chidzokai kuna Sabhuku iye Andrew abvazi kuna Sabhuku haana kuuya ba isusu vataenda kuna Sabhuku nawo Sabhuku batomufonera kana ndosikuya ikoko kwazi nyaya yenyu inozopizwa namari kana asina kuya kunoka kana kuramba kuya hatisi kutendera kunyengera munhu tinotipiwe namba yamessenger of court
because inokwanisa kuzviitika pane zvinhu zvinozviita kuseri zvamusikaoni ndizvo zvonanasi because message of court ka haangaiti zvekuti atange kuuya apa ka asina judgment yainayo judgment yakaitwa yakanzi imimi vanhu panyika yedzimba mubve pamurugara. Judgment yakaitwa naani? Yakaitwa kwa DC. Munayo here judgment yacho? Hatina chatakazopiwa. Unopiwa sei judgment? Muchena Brian. Right, zvamunoita imi manje. Zvamunoita manje. Kana judgment yakabuda. It means kuti uyu chaka apply eviction order. And kuti mubviswe pamakaita sei? Pamakagara. And saka adaro kana akawina, is that judgment now yakushandiswa to evict you. Saka loka anokwanisa kutokuevictai because hamuna kuappeal against that decision. Saka nyaya iripo ndeyekuti imimi endai muono nje appeal against that decision. Changamiri. Yes. Chakaenda kuitika wakaenda kuemergency DCO wachivotora kuti makapihwa apa nemunhu ari upenga. Inini ndingazi ndupengeri ndo zvakataura. But you know majesty hajajika ndandisipo majesty akanzi wakapiwa nemunhu ari kupenga iwe uri kudhinaya kuti haupengi handiti? Yes. Majesty anorekomenda kuti uende kotestwa iwe kuti uri kupenga here kana kuti uri right. Yes. Then panozouya chi maresults ndipo panozosvika determination yekuti anozveshwa munhu anga rupenga handiti? Saka iwewo pawakaita usina kuenda kukoti, what was the reason usina kuenda? Inini ndandisina kuinform. Wanga usina kuinform? Saka akashandiswa ndiani because ndiye akanga ari mudzwenyaya? Wakaendruye ndiye anga akatomera kuti ndini muridzi wayo inini sokuti ndini mukoma wavo. Imi endai muite chii? Endai muretrieve chii? Endai pakireko kukota muretrieve judgment handiti? Maretrieve judgment muona kuti pajudgment pakanyorwa kunzi chii? Because right now mungofamba muri murima asi kuti mumboziva kuti pakanyorwa kunzi chii, judgment yakati chii hamusi kuziva handiti? Ende kuti muzoti vhesas ka haiiti because hamuna chamuna chamunoziva. Ichi kuti nyaya kana enda kukoti piwai judgment yacho, endai kuna clerk of court akupai judgment iyo, akupai judgment iyo zviripo mushandisa judgment iyo kunoappeal against that decision. Then chinokwanisa kumisa chete apa zvinoda kuitwa apa iappeal. Kana musina kuappeal endai ipapo mumatoita ipapo endai neuyu futi wobvataura kuti inini ndini muridzi weuyu ndini ndakavapa inini ndini muridzi wenini ndakanga ndisipo because of that. Vanokutaurirai tilo kuti munoita sei kuti nyaya iyoyo idzoke futi muchii? Yes, vanokutaurirai but mukaramba makanyararaka hamunotsikirirwa. Ndo endai muite zvunzu kutemani. Hamuna iri imi mukatosvika ikoko imi mukatosvika ikoko munototaura kuti tabva kwani? Takaenda kwamambo, mambo akatiti chaisei? Unozodzingawo imbwa idzi. Andamona munotosvika motaura tabva kuna mambo, takasvika kuna mambo tikati tinopiwa chii? Judgment. Asi vanhu vakuramba kutiteerera sani mambo ati endai mupiwe chii? Judgment. Judgment iyo ndiye ichakuratidza kuti no, the next step makuita sei. Maiona judgment mubata kuti munhu anotaurwa mune zvake handi akati paMunda, munhu akati muridzi wemunda ndeuyu handizvo. Ivo vanobva kutokutaurirai kuti chiitai zvakati chiitai zvakati chiitai zvakati. Because mukaramba makanyararaka uku mapepa anenge achimbofamba. Endai izvo endai muite musemani. maita basa. Next. Peter Kapfunye